Naiwe chikombera. Saka tichatodini? Mkuru wangu uri kuona zvamanje handina kana plani mudhara. Apa wangu tikaita zvekutamba katinogona kuita weshiri fireman. Weshiri utodini kowewe? Nyarara wazwa. Ukundikanganisa kufunga apa. Wangu aya ndiwo mahwani. Tinogona kungoita weshiri ka. Shiri inozongofa fireman. Apa handina kana plani unosvika pachikamu chekupererwa chekushaya maideas. Apo hanzi kusaidhuko takanoenda nhasi unoyu ka. Izvi hazvikwe izvi. Mira tooneka. Dautoshomora uye panapa. Noti ndino mari yandayo ndakacherera mumba mangu muya. Ndisandaisaba furo. Saka ndida kuti anoitimba mariyo tokwanisa kuti tingaboyeroya here. Tonoti tingabatsirikane here. Yesaya icho. Handichizviziva manje kuti haufa wakapererwa neplani. Uriko mukoma wangu. Mudhara ndiri hondo kondo shiri yehondo. Haikone kufaritsa bokwawo. Tinotanga tonotoshomori ashasvika kuti kudini. Noti akanonoka ka anenge ari mahwani. Mai manje handiti akutenda kukoti. Maya mupesi wangu. Apa kukoti ndekweBheo hearing ka. But kana mazogara mukoma wangu ka. Zandomu harisi bho. Seko chipanike iwe kuita nenge munhu wechikadzi. Asi chikombera ka. Ngatinamatiro tisatongiwa najaji uya watakatuka musuya uya. Nokuti hayi zvotakamita musuya wokwawo ka. Hatipabude bapai. Newe oblaziyo nedzungu stereki. Waimbomushaudhireko jaji iyeye. Ini ndaitoda kutosasa naye bho zvekuti iwe wakuita dzungu. Aiwa baka mune mhanduwe. Zvokupwita zvimbomirai mazwaka. Abva uya ushomore uyu abva asvika. Iwe wamukachere mwana wangu. Aiwa wakonetsa wena wauya. Madi mudhara. Bho here. Muri seko mukati. Kubva maonda kudaiso bho here manje ne one day. Ibo makairi Tokyo. Manje makadaiso pamunozopedza mwedzi munofaka nekuonda. Sauro. Wadi. Yesaya madokowani mabva maita sei pedu paipai. Pedu papi Sauro? Madokowani papi pacho inga unozviziva wani mufana wekuti uri pakati pemoyo wangu pakadzika waibata. Ko wagwanikana mai mufana vari kuita seko nepregas. Uri kuvatengera here zvidhakadhaka nezvimauyuuyu. Nhumbu dzinozoda mauyu zvekudaro ka. Saka kana muchitona nini Sauro? Mune muchitona bhambi handiti? Mune muchitona murimu wemadomasi akaburuka rori nezuro. Zviriko here izvi? Iwe ushomoro usada kupwita papanapa wazwaka. Ndiri abambo wako inini. Ita mamuka sei baba tizwa? Mamuka sei dedi? Tetekera ndikunyepo shomori. Ndida kuti ende kumba ukonotora mari pano mariyo ndakacherera mumbe momuye. Handi tinoona ipo takaisa chibhodhi chomadhatsi paye. Pai. Ndikupaona dedi. Right. Ndida kuti wakaendepo paye pano chinhu chomadhatsi po paye. Uchisimudzepo paye wobva wapatekenura. Pano chipepa choshuga chiri papo muno $1,000 irimo muye. Taisevha mari namai wako kubva pawakwazvariyo. Taida kuzokutandira business kana uchingowano 20 years. Yesaya madokowani fambirai nyaya dzacho ka. Hamusi bho muzando muno mahwani kana wazogara. Tinotofanira kubuda waiziya pane mafeya andura kukutambisa. Murikuona imimi mukoma wangu Sauro? Murikuona pazvinhu zvenyu zvamunoita? Yesaya madokowani. Muri tsaga mudhara. Muri bhambi lasti maiziya. Muri chikombera chokupusa chete mimi mukoma wangu. Mudhara ndati muri zombi maiziya. Makandishandisa kuenda kuzheti mimi. Tasvika kwekwe zvinhu zvadhakwa makubamuka muchindisiya. Ndakabatwa ndega. Kuita kunge munondida stereki. Apa maingode ndikundishandisa kuti kazheti kenyike kupenga kaende kumberi. Aiwa baka mune mwanangu. Tetekera ndikunyepe. Mudhara senge mutori mimi zvenyu dai matonyarara zvenyu manzwa. Nditori nenyaya dzenyu hopo dzandakaisa mufiriji maiziya. Honai Sauro. Imimi ndaikudzai nyaya yekuti maimhozera nenhumbu yangu. Hamuchandilainiwo kuti nhumbu haitwe nekisi. Apa ine chitoti ndinana makuru wani. Saka muri ana makuru wani pakuita sei kwacho? Aiwa kamadokowani inzwa dhabhura mufana wami. Ziyaka kuti tiri hondo kondo shiri dzehondo. Apa tikangobuda chete zandomu tinenge tahurungwere waiziva. Ndikoko mudhara. Handana basa nazvo. Ndezvekuti ndiko yenyu izvozvo. Mengodo ndikunanganisire kazheti kenyu kapependo. Saka musina ndidzoti pregazi haitwe nekurova muzukuru muromo. Saka inini nemi kudhara fireman. Muri bad mind pasini mudhara maiziya. Muri mbibha ndati mudhara. Muri gatsa kana mazogara. Ari kutora chirudziko nayo chomba nyembanje. Chibhende ichi mudhara hanzi ini ndiri tsaga ndiri bhambi. Madokowani bho here pedu paipai. Bho zvekuti ndikoko. Right, imimi mudhara. Regai mvana kokulaina 15 nhau dzenyu. Because ndanoti kudzigarisa mufiriji mangu ka. Dzinogona kunduraira firiji. Mudhara imimi pane dhera makandivharira panze rimwe day. Ndanonoka kuya ku10. Medo ndirare mukota peya here mudhara. Amai wangu imi. Ko zvandakarira benzi naimi. Iwe ushomori. Tetekera ndikunyepe. Mayazi, mimi terere kuno kumanzwaka. Mudhara imimi na Sauro maenda kunogoja futsuro kwa bhoroko kana funguruyo. Isuna mchemerete takajegera tine hongazi padheni. Mudhara unombonyatsoita sei iwewe? Manje apa ndo amukati. Chii takadzungura waita? Aiwa baka mune wakatsukunya. Izwa mwanangu. Maya mukuru wangu mira ndikulaine ibanga. Imati munozvita muninja. Ndakuchikuratidza kuti ini ndini mukuru wemaninja manje. Masoro amati ndinotora aya ndinokuitira zvamamuchida kuitaka. I'm very sorry mukuru wangu. Masoro ndine mwe program nayo. Ndichatora mari shoma ndotumira mchembero wangu namupape kurutsuko. Inenge yasara ndine maplans andinawo. Ende padheni paipai ndindato baba. Ndinda kuita zvese zvane ndichida. Ndakuda chidzora kuna mai mhozi manje wanyana sono kuti ndiri serious. Right, you already fera. Time is up. Ibaba botoni. Newo you two fucking second hand. Hande kukotoni. Ya, chita yakadzungura maita musu ya munoita ndokushopure. Ndagara hangu ndiri mahanga isho wangu kaini. Ndokasika kutsamwa kaini.
ana mukoma tasangana ka muchirongwa maita tisangane futi ka. yoona ndakakutaurira kamuseya kuti vakomana kava inhubu mhara patsetsese nyasiri nhundira mutsime ntumunye zvigevenga zvevanhu asi hamuna kakuda kumboniteerera paipai makuzviona. Oda uko iwe mudareva ndambokutaurira kuti mumachimbazi mangu muno mamusime musangano sei uchida kutamba nenguva yangu iwewe aiwa sorry judge but these two second hands they are criminals havasikada kumboda kana kumbobvundurudzwa vatongoda kugara vatongogara kuseri maibata. Fortunately hakuna kusoma majaji akaita semi kuti vatonge vanhu right. Vakomana mandiziva ka. Hayi makuru wandaitongobaya mupeta paipai bhobho uyakauya kuharare nemota yemazhanje ndiye saka na wakatarisa nini uchiona wakatarisa shamwari yako nhaika handiti wakati unogona novhunga nempama here mukoti. Nhasi ndiripo hauna kana cheni haunayo maoko mako ndokumbira uye uzondovhunga nempama. Nhaya mana indakambodaro kupiko koko munhu ndiye anenge achingoda kungodhipisa chete papapo. Wakutoda kutochemako tatitangera apo right. Iwo mudharewo wakati ndinoswera nchipa vanhu mhosasiri dzawo kai. Aiwaba ndirekei zvangu ini ndakatoti kwavakuru ndimi kuonda kudai kutya imimi ndikati wakuru imi makasimbitsa fani makaitsika hamba yakadosa kwetoti kwai ndakakudheererai. Chiri kutoita hakuti nyambo twako panapa right. Iwe wokubirwa uyapa tione kutaura nyaya yako. My owner pane vhidhiyo karitoripo revarume ava vachitengesa huku dzanguka plus pane munhu ataura akati kaakaona uyo anonzi samutoko uyo achipisa sowi rangu nendoveka saka ndo zvandingangode kukutaurira izvozvozvo. Okay dai kare kangu ndaida kutsvaga zvakawanda apa handina hangu chandinoda kutsvaga ava vakomana inhuba ava ndakatovaona kuti vanoganza stereki. Ndizvozvo yoona these two fellas they are trouble causer uya ndirasa musoro kamo last time she come our area she steal frog. How can you steal frog chikombera? How come to you? Yoona these two fucking second hands ayakaya mafright risk saka avatambodi kana mupiwa bill boss vanogona kuzvomuka. That is very true. Imi vakomana imi mukuenda kujeri ndikukutongerai 135 years mujeri dzekuba huku then pane 112 years ish dzekutuka jaji then ndikukupai futi 50 years dzekupisa sowo ramwari. Munoshuwa here kupisa imba yamwari mimi? Aiwa baka munai jaji musadaro baka munai mukadzi wangu ari kumushoko munoda sara chinyoporiwana wajombo here shuwa ndaenda kujeri amai wangu ini. Mudhara izvazvikwezvi muri kuedza kuti mimi maihalanda ndichafa ndakavaonere zvaendwa izvi. Wajaji haikona kudaro baso ndiswiriwo kamutsitsi naimhanduwe ndichazviitaba futi zvokubazvo ndingatokupai zvangu gadhi rangu rese romapuno munoroso jemu nofluoride nokutsoka changu chondokupai amai wangu imi. Vachuchisi uyamutore uyafenda munomukanda kuswimming pool rechikurubhuko anomukira imomo kana amuka munomukanda kumaseo rero ku-isolation ari violent nkomana yeyu. Pamusoro iwe daleka ini ndinoitwa apili ndiri kuchoka pamalawi pamenepo ndinongoda kutola mukana uno nekutenda vemutemo ka aiwa vazukuru muri kugona chaizo. Okay, that's good. Mukaona maforeigners achifarira basa redu iri zvinokudzwa. Baba manyatso kunakidzwa nei panyaya iyi taurirai dare tinzwe. Ini ndiri kungofarira chete kakuti makwenzi angu apikiswe uyo ndakamupaka mushonga wekuti mwana wake wa mama asunga munomo abude. Ndakamupa mushonga wandandatora pasi pemvura kumumbai uko akaramba kubhadhala ndosaka kanhasi uno asungwa. You second hand saka kuti wodai pasina mushonga yako ingadai takavharira chikombera kare dai tinzwe. Inini baba ka mishonga yangu haibvi nyika zino ka inobva kule uko chule iwe. Vaya vega saka baba mukutaura mhosvo yenyu senyaya nhai. Baba makaita mhosvo ye-defeating the ends of justice saka makatodziya moto yombavha kai. Koti ino yakutongerai 52 years in prison. Officer Garwe cuff this guy munowaendesa mota ichatakura vari kuenda kuchavagona hapana chamagona hapana sekuru mazvinzwa ka. Maiwe manje zitoma zangu nenyoka zangu zizasala naniko chule iwe. Petilude na siyoyo vana vangu shuwa mujasala naniko chule iwe maiwi. Uya panapa yo fucking second hand watara nyagogera uchabuda imomo wato mabhondo chao 50 years mujeri apa wakogara 90 fucking woku baba. Saka this court is adjourned naika. Ngatiende kudzimba dzedu vabereki. Mirei baba kamusati maenda kure. Right. If I remember well ka I'm formally witness in this case kana Egan V. Mind your tone young man. Hamusi mu night club muno me Switzerland kwa munogara muno. Aiwa kana Gan V. Ndogara ka Australia inini not Switzerland. Right. According to the Australian law ka kana munhu ari mupurisa akatambira bribery ka imhosva hombe iyoyo. Yoona handi matichenere handetone you second hand nyara handitika asini mahanga ishere ndisiye ndipedze kana Egan V. Ko ndati ndatanga here kudhomoka. Right. Judge, this man ari mubox uyo kauyo anonzi Garwe akauya kumba kwedu uku kauko akati timupe mari yekuti atibatsire kubatana samutoko
zvinoita here kuti mupurisa apuhwe mari pakuita basa rake raanopirwa mari nehurumende? Judge, this is to fucking second hand ka. He is lying. Manje evidence ndinayo kapano naegan V. This is the evidence your honor. Ndine audio ragan V ava kava vachititi vape mari yekubatana samtoko. nhasi ndashanda kapa. Promotion inouya nhasi ndanga ndanzwa nemasese. Iwo mupurisa unofanira uriwo munhu anoita kuti mucommunity muno munge mune rugare. Asi ndiwo wakakonzeresa vhonga mupokoto. Right, officer, ndiri kukupai 49 years in jail. Right, court is adjourned. Anti ndaikuudza kuti ndine twin twangu mudhara wangu ari kujeri, saka ndindamuridze masini ese angara mudhara wangu. Apa takuita nhumbi yemashuwa manje apa bhebhi. Hausatye zvako, rara pachest apa. Shuwa here Dedi Oshas. Haapo nemari dzako mwanewewe. Wamboiona kupi mari yese iyi? Business mind baby, business mind. Ndoda kuti pabirthday rangu ka pandochita 16 years uye mudheni mangu munomu. Worara uchindiwainira. Waiziya? Anything for you Baba Moze. I love you. Yes aya, ndikoko mzukuru. Ya, tafanana akachigawe. Waida zvona nenge wakangwaridza stereki. Wazozvona kuti otokwe mukwiri kuwa. Haiwawo. Ya, Yesaya, tese mzando mimomo takaenda. Ya vakomana imi muri mabhobhojani ka imi manje ndoda kukulovesai nemheni kuita 16 mapieces. Mukuona kazvamandisa you fucking second hand. Muri fucking rubbish vanhu. Nyarareyo ndokubanzura, wazwa. Kujeri kunoga kusukuumba kwako. Nezuro ndakazonakidziwa rume mujeri munonakidza. Makazwere chiguru pachaimba paichiti kwai ndochema Sauro. Ndakaenda mukuru ndinongoti haisi danger. Chibaba baba. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochemano support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mumavhidhiyo edu aoniwo nevanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita ena wanhumi, ndokumbirwa kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai. Maadvertiyo, ndokumbira musajambeba maadvert warungu. Ndoipo ndinochikombera tinoboya mari yokotengera wazukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuke vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ya ndizvozvo.